Hama dzangu ka, ndigone kuti ndozvitsanangura sei. Inini takaitwa brand ambassador we brand ambassador weAmas. Brand ambassador weAmas. No, no, no. Brand ambassador. Brand ambassador. Ndakaitwa brand ambassador weAmas. Saka muri kuona kufara kwatiri kuita kudai soka. Mwoyo wangu handisi kushaya kuti kana lacto, kana lacto. Saka mwoyo wangu uri kufara zvisingaiti. Saka tava Stylman Visuals TV ya brand ambassador weAmas. Munenge mukuramba muchi Brand ambassador weAmas. Kana kuti lacto. Ipapo munenge mu Brand ambassador. Brand ambassador. Stylman Visuals TV ya brand ambassador welacto kana kuti Amas. Saka nyaya iripo ka, chiri kunyanyondifadza ndechekuti zvanzi vanhu vese vari paFacebook vanenge vachikuonai pavhidhiyo iyoyi, sanzi vachapota vachibvisa dollar dollar pamwedzi, vachibvisa dollar dollar pamwedzi, vachiita kuti